Sini sisi guys, for the people. Ile. Imba yedu ya pera. Siku wakufara. Denga dorsa tangu wapo. Na mboti timbotura from another angle. Uya kuno kuone. Mafure aita ukwane. Vani matukuna tu. Mabili jore kuzozo waru kita ele. Kana kutavasi. Pana hapa. Lopa sasa ma window frame. Edu uchuona ne DVD. Hane ne rumwe side jiro. Tona kutikuru pambasi. Deni huku, kamuru kuona chini ichu. Kepi kezi edu, vanu. Uvivaba sinepe kubata. Saka za waka zoita, waka uyane tende. Zao kembi kutende yao, vanu. Vane vatibata mkati umu. Uya uone paduse. Sasa so, zenya guza za zubu, kwa shevani. Domu no vatava ni momu mumu. Vari popa saiti. Oya kuno huku, uya uone apapa. Vari kuto iswachi mukati munomu. Ma window frame akazoisiwa. Ndo papakaswa zvitina. Pachinzi vanhu vari kuzvazva vari kuita here kana kuti kwete. Then iri ndo door frame redu riyariya. Rakanzi roda kuchinjiwa. Chobva ipapo, choya panapa. Baba Ruva vari kuita. Chobva tauya zvakare. Panhu painzi nevamwana. Zviko zviri kuitika apa. Door frame raiswa. Zvaitwa inonzi backfitting yedu yose. Saka iyi ndo backfitting yavari kushandisa. Wozoisa maflows. Plastering yedu iri kungenga. Aiziya, hatina kutenda zvokwadi nesupport yamuri kutipa. Saka ndofunga mangwana kana zvikafamba mune zvakanaka kuda roofing ichatanga. Hamene kuti vachata plastering kwati vachata chii. Imi, tell me why Makas is 2 or 3 out of 4. Anyway, inini banap and ne present yaka puwa baba Ruva. In nice favor, like I always say, in Patisan, we mak Machino and Akadai, and Boto and his Sunima, and Sema and Ranetachi, Baba Ruva. As a teacher, he papo, to that good tend of an uvose, a cutting battle to support a Baba Ruva, never to look to support a Baba Ruva. Panena, we have tanga, tatiti tauration, she cut me fit. Munwebu tanga wakafona akati. Inini ndoka kuti. Mairu vao. Mambu inda wakumisha kwa kumbere nkwa shukwadi. For like 2 weeks. Asije. Sezo pepe basi na manu up. Inini ndiri willing. Kutindi badare munu for 2 weeks. Achanga chuya. Achibikira sekuru makuseni. Maskati ni maniru. Ndikatinye ama wana ya kanaka singambu iti. Isu zoto ita. Ina ndikuwa nisi kucha decision. Shire gandita ndita nani? Na MaiGrey. Uye na mai na sabuko. Asinde wana kuti kumadzimai kunobikwa bikwa kunonyanya kuda MaiGrey. MaiGrey ndo madha vaya vedo kutsuku vamea wana vachimira mira. Saka ndo munhu wandokwanisa kuti iyeye pakazoitika chimwe chunhu pamba pasabhuku chinokwanisa kuvhunza MaiGrey na sabhuku. Ine mere baba ndakupa pasabhuku baba sekuru uyezve MaiGrey vari mukomiti yevanhu masabhuku ayaya ndiye hamdizivi kuti chia something. Saka ndo saka ndakatirega itaura na MaiGrey. MaiGrey ndakavabata ndikavafona. And Kavauza, Rongo, Katimuno, Wona say, my grave, Katishakanak, Chekandodi, Douza, Sabuk. Then now we are goody. My Rambo in the Gundo Batamagochi, Kumushapabo, Munuashi, Badra Basfair, who battered Bakuinda, the good soak. We are Jesse or Badram Nunga, you are Bikira, Pathikim B. Doza anga ofa munhu. Ndikati chega if zvakare ndigotaura na baba Ruva nekuti isati nga decide mhuri yevanhu. Baba Ruva ndo muswa ndakandovatambira ndikavaudza nhau iyo ndikati ndo zvataugwa nemunhu uyu. Munoiona sei nhau iyi? Baba Ruva chimbondipindura first nhau yedu kuti imi munoiona sei? Ah, iyi nhau iyi yakanaka. Ndoti takambogaravo navo. Inobva pahuriavo nhamo dzakaitika vo dzambuya vavo. Saita wana hamu za mbuya. Hava naona mbuya nda mbuno bata wama huko. Saka wanafanga mbuya nda mbuya nda huko. Wanyimbono wana wana mai. Wanyimbono bata wama huko. Mbuya wai papo. Sote ndi kwa hati kutende. Muno udere urongo waka suggest wani munu kata uiti. Kana musika udi mota ndi udi. Haa urongo wa hundo huda. Udi. Haa hundo do huda wacha iso. Kuno titi ya wakara wanyimbono wana wane. Kutila mangbana. Mbasa zoti iwe chero ni ndi waka kontrola mairu wa kutuwa beba indi kumisha pao. Saka tika uza imi kwa uza na MaiGrey. Anditi. Ya ipa wicho kwa ni. Tuenda alwe pili. Kune wazofona shakari muzivara nasa. Akati. Ndiri concerned na sekuru kuti sezvo mairu vavari vanongombofamba vachimbofamba vachinda kundosvika mvura water 7 hours vasati vadzoka kumba. Zvino ndoita sei ndiri kuhwawo tsitsi nekuti ndina mbuya vangu vakurawo asi ndinovatsvakira munhu kuti anopota achivabikira. Saka wanga ambofunga kuti ndiri willing kuti munhu iyeye anga achinda kundobikira pamba makuseni masikati nemanheru.
oinda akika na tukubakwa. Seka inda wawuza baba Ruva. Ndava wawuza ndikati nyawi ya sadadi. Ndiaisa kuna na MaiGrey kana sabuku. Asi jiripo ndeje kuti. Ndinonyanya kudzokera shakuna MaiGrey. Nukundio mwa ndaka na uri vokao. Uye kana anything chikazo itika. Tudokuwa sa kufunza MaiGrey. Kuti MaiGrey munu wa makati chakira uya. Kwanzu wakazina nechi mbuza. Na shaka fambasi amozuona. Nekuti munu paana achipa futu marani jiripaviri. Zvinenge zvine benefit yekuti unobva kumba uchidzoka zvakanaka une mhuri yako pedo kana kuti munhu uya unogona kuzoputa achidi achiisa mbudu ambozviona zviri paviri asi ndosaka ndakati MaiGrey ndonga vainde pamberi vanopedzerana hanimozviona taura itinzwe taura zviri kutaura sisi MaiGrey ndo vanoziva munhu uone kuti ivo ndo vaje chichiisa uziso reyangu ndisipo na sekuna sabuku ndo vanenge vari ziso rangu kuone kuti tinde ndisipo ndo vane vachiona zvepamba pose vachiona nemunhu anenge achibikira kuti mudhara wangu asi muri kuwasei kubasa makadzoka muri kufara here kana kuti muri kunzwa kuda kumboenda kumba futi kubasa ndoko ndotofara chapi chapi ngoti ndinochibikira kuti ndino sabotawo mhuri ndiripo pamba kana kangogara pamusha hapana chongobuya wangu kugara asi kana kambo shandawo hai zvakanaka. Zvikanzi tochikubhadharira chikwereti chenyu chamakakwirisa bhazi nekuti baba ro hatidi navo vanhu ava chikabhadhakwa. Hai hai ipapo ichokwadi. Titendai kuti chikwadi. Ndekutenda vanyamari henzi. Haya makandibatsirawo kuti ndikwirewo bhazi kundiuyewo kuno kubasa. Tichengetawo mhuriwo dzangu programu yakaitikawo pasure apo. Hai makandibatsirawo nekuti ndanga pekutangirawo. Hai ndekutenda. Asi masimba zvehuru yabuda. Zvikanzi nemumwe mushemarieni zvakare ndakuri. Baba Ruva ndoda kuti vange vane worksuit. Mushemarieni. Icho, heka. Asi ndizvi kuti worksuit yavaka amuna yeye yakaindepi. Aya yakasara kumba. Makasirani. I'm a couple of them. Baba sikubam celebrity avangashandi ne kubva muzasi kusvikaikira na ne t-shirt ii sikazi kuti munokwana here he ndafara I'm going to go to the house.